Why? Why is the video? For the why? Musikana ndio honse. Adam naiva chao. No kwaza mani tunujia changa chichigwadza chachaka chiri so touching inoka na mwana wayo wasara ukadayo so uchapapo nere na maisuze ne utsinye wawewe antisiyo zviri sei ndadzoka zvakare dzimwe nawo dzikunesa kuti akwandikuta kudai Jesus is Lord chikomuna JP to the JPist chinowacho chandaka representa mukati mevideo ino ende ndichange ndichibata JP to the JPist chat mukomana murefu jira family jongwe whatever zvavanodana mukomana uya vachita asi ndinosa kuti rakazoita popular ejira family kana kuti mukomana murefu zvokwada ndikura nhema zvinhu zvakanaka musociety kuti vanhu vanenge vachitaridza matarenda avo matarenda anoya nezvira dzakasiyana siyana vamwe vanotarenda rekuchema mumwe vanotandira kuimba saivo vanochikona but JP to the JPist vabudisa shovi tozvitenda zvakare vari kugungwa vakanga vari hatina kuita review vobudisa iye mujere nanani nanamadungwe zvinova zvakanaka asi tozonzwa kuti zvokwadi kuchange kuine bira guru rekuti tichange tichibudisa maepisode 1 2 3 kusvika 4 enhoroondo pekutanga panaka 1 nhoroondo ndakambofunga kuti are they referring to song yekuti ndo zvandakafunga izvo zvakanga zviri zvimwewo zvataiudziwa muzuva ranhasi tisatanga kuita analysis and also talk about macomments andaona muzuva ranhasi ndekutaura mafeelings angu zvokwada ndikura nhema before ndatanga kutaura regari yayo chikomana JP ndabrekwa heart I was broken in the heart for the people ndachema musodzi kuti ndasina mbochema zvokwada ndakura nhema ndangasina mbobudisa musodzi kuiro ndatochemisika ndotoona zvidomwe chiti do maziso ndichiona video yanhasi episode 3 tikati what why like seriously speaking why maona manje ndodzokera pakuti regalia yakamirirawo madred akaiswa nachikomana JP to the JPist zvakanaka I don't know right now kuti this long log iri kurepresenta chii mukati mevideo iya tobvapo toenda padebvu mupepe dzavo zvikwadi debvu kuti udziwane hadziwani kwezvekudero une watoenda ndofunga kumagrosa ako kundotora ndebvu dzose dzechigerwa dziya ndokutora shaka mapotatoes ndokuisa ndokutora nzimbe dzedu idzi ndione zvimakiri zvedu zvezai ndokuya tikati aiwa izvozvo zvanga zvakaiswa nabudi JP to the JPs vachita scroll down and mark regati zvirepresente nekuti ndasi ndadi ndatsemuka mwoyo ndodzoka paepisode 1 ndoti chikomana JP to the JPs aiwa munhu wese ndomwe akafara chiona love story yaidi yainakidza kudai chikomana JP to the JPs ndiye Gujumpiyo kwemuZimbabwe. Who doesn't know Gujumpiyo? Kana yeye chikomana JP to the JPS asingazivi Gujumpiyo unodzoka unayo inonzi Boys Over Flowers iye yakambonetsa yekukoria iya andikura nhema that is the Gujumpiyo yandakuona nhasi manje indiona episode 1 rudo rwakanaka vanhu vakati love story aya tozitenda ini pekutanga ndakanga nawo kuti ndofunga musamboyu nebhepe rangu wakanyaita too slow ndokubva ndati arega ndizoona episode 2 ndokuiverengera episode 2 ndazoidzorera ndikadzokera isuri ndokuisa kuti zvazofamba sei kuti vanhu vaite maenemies kudai mukati meepisode 3 ndarwadziwa singamboiti kudzokera muepisode 2 kuya toona hazvina kushata vazotorana asi kune kuda kwei vanhu vakaita kutsinye kusvika paextend kunzi vakanga vachiripa ngozi dzokwadi dzakasha dzapariwa navabereki mbudzi zvose nemakwai nechii nemombe zvakainda mukati meepisode 2 ndabvadziwa ndabatikana singamboiti ndangasingazivi kuti ndichati heartbreak for the video I didn't know. I thought heartbreak dzongova mumarelationship nemasituationships chete little did I know kuti ndinogona kuita heartbreak yevideo for the people not for me for them maona manje
nechijongwe chiya zvose vana sabhuku vachifara vachitsenga kutsenga kuti chwau vanhu vachitodunga vachitoenda musa achitambura mozanda asifunga kumusha kwedu muzuva ranhasi pandaona tipoti iyi episode 2 pandaona tipoti vanhu vachipisira yekupisira kana usati wamboimwa ka auzivi handifungi kuti unatsa kuziva kumusha nekuti iye inonyanya kudai yebrown sugar woisa chipunu chako chipunu chotowa specifically for that kuti unopisira wochiisa mukati metipoti. People of this nation, musi wekutanga hwo kuti nenda nepi, musi wepiri, musi wetatu unowakuwa sekuti uri kumwa kofi. Mona manje ndio tii yekupisira iya. Saka kunamwe it's a normal thing chekuita. Inonaka. Indakatoguma ndotoifarira kutonzwa kutonaka kutonwirira mino kuti tii yekupisira iripi. Asi kune vamwe vanozokuti watambudzika kusvika pekupedzisira. Ndio maonekerwa zvinoitwa. Tobvapo manga ichaya unodzoti uchakwanisika kutenga chingwa nenhamo yakushuvura vakaposhurwa nenhamo zvokuti unogona kuseva sadza nedoro, unogona kuseva sadza nemunyu kuti kwase ngovata kana kungomwa mvura wototi nhasi ratodarika. Episode 3 ndo yandanyanya kutasa macomments. Vanhu vachamati break. Vanhu vanyanya kugwadzwa pakuti mwana uyu wakasiiwa uri rucheche kana kuti rushiye muchechecheche namai vake vachinda gati kujoni. Obviously pamwe vaenda kujoni kundoshava tsvaka marimuka iwayarekwa naJP. Vanotapudzikazve kuti vabati pamwiri shuwa vatorerwa zvipfuyo zvose vosara varombo vopisira tii zvopera voona basa rero rokuti vaende kundotsvana mumahotera vozowana ani pamwiri zvinova zvakanaka asi wanesikana kubata mbereko wapedza paya vosiya mwana navasaura best to the bestest vasiya mwana vaenda kuya zvokwadi mwana wobatwa senherera mwana otambudzwa kuita bhora here kuita chikuhuhu mai vachitumira shuga makrimura machii zvese nemazereta nemachii zvichiinda kumusha asi mwana uyu hakuna kana chaichwa waila nhoko dzezvironda mwana uyu ndo zvinhu ndabata mukati mevhidiyo zvinazvo zvinorwadza ende ndo zviri kuitika musociety tisingadi kuroya nhema ndoda kubata ipapo zvakare kuti even maybe some of the people who are watching this vanogona kunge vakasiya vana vavo kuzimbabwe kuno kuda vari kuita go through the same treatment yabuda muvhidhiyo iya. Number 2, zvoenda futi the other way round kuti kuda kune vakatosiyirwa vana asi vari kuvatrita the same thing nezvataona mukati mevhidhiyo izvozvi asi vavatoripowo vachitoona kuda ungatoti unotipengera iwe unotiudzira zvinhu zvezvo unoti who are you never know asi ndoda sokuti madepartments ose anga achibatiwa ipapo both vakasiya vana nevakasiyirwa vachoni vari kubata vana zvakanaka nevari kubata vana vachitautsinge vese vanga vachitoona nhasi ende vachazoona kana mangwana kana sura mangwana kana amenobody unouya. Asi tochiinda kuti kukomende vanhu vati vediwe ndikura nhema moziva mavhidhiyo aya anda kuti uvenge munhu even pamwe isiriyo personality yake kureva mudzimai uya nekuti mudzimai vangu aratidza kuti uri greedy. That lady looks so greedy to the greediest. It was too much. Greedy. Moti greedy. Mopenza kuita mugradiodo. Moibva. Moita kundita utsinyi. Kune mwana uya zvakare. Vanhu vangu vachikomenda vamwe vakati zvotifungisa vabereki vedu vakashaika vamwe vakati zvinhu zvinogodza singamboiti zvinhu zviri kutoitika musociety vamwe vakati this guy is narrating story ichinzwa manje storyline yake. Alright, kudzidza I didn't know. Comment section zvikanzi nevamwe this guy is talented, why are you so good like this? Mina I don't know too. Vamwe ndokuti did you see kuti chikomana JP to the GPS changa chichirepresenta an angel? I didn't know. Nasi ndo pandatozoti are you sure because conclusion nekuti hanzi chinhu chaanga akabata chiya chinoita semusukurolo saka ini ndisingazi kuti ilanga riri bhuku remweya here rinonzi imiko zvino iwe Jokonia waita zvivizvi iwe Ekera waita zvivizvi. I don't know. Kana kuti ranga riri bhuku rekuti uyu Keresenziya uya chimwana chitoko chiya chakasiyiwa namai vaenda kunoshava-shava kudanga achiti step 1
uchasiyiwa uri chicheche. Step 2 uchachengetwa namai vako vari kuzhe kwenyika. Step 3 vanhu ava uyu mudzimai uyu mai Susan ava vachaita greed mai Susan vachakurongera zvakashata. Kuda kunyora kana kuti kuverenga bhuku renhoroondo, kuda ndo mabhuku ezvivi hatizivi kuti munohanzi chii, asi hanzi navanhu zvoratidza angel. Kana achiratidza angel JP asi acho ndozvifunga ndaandega. Why the dark angel for the people? Why? I don't know. Asi JP wakapfeka asa zvandakangoita exactly zvandakangoita izvizvi. JP ndo zvaari muvidhio. Saka ini ndochifunga kuti kana ari angel zvokwadina Mwari andikura nema. Why the black dark angel wearing gowns like that? Why not like white, something, something warm? Yopfeka mukati momo. I don't know, maybe it's another depiction yekuti pamwe mudzimu mose muna manje kuda mudzimu ndikutozvifunga izvozvo kuti kuda kuti JP wairepresenta mudzimu ukati kuti mudzimu womwana uyu kuda waimutarira kuti ndiri mudzimu wako pano ndichamba kutarira step 1 step 2 step 3 step 4 kuda iya analysis yangu yemumusoro kuti uyu munhu wekukomendi watanga kuti hanzi angel. Ini ndikatofungawo izvozvo kuti kuda mudzimu. Tobvapo toenda pakuti andizosiyi manje kuti uyu mozama rigari yaya yatondivhiringidza ndambofunga kuti so why was he thinking achibuda pekutanga ndaona ndafunga kuti asi JP uri kuekita muvidhio uyu uri muroyi. Indo zvokwada Mwari kudai ndo zvandambaifunga kuti uri kuda kubaya tsono kuti jo payani kuna mayava kana kuti uri kuda kubaya sei nokuti wangonyuka from nowhere uchiseri kwechikombi chiyangu kuti kuyase mhepo mnanyava huvume mwana kusekuya apedza kwakudai ndatoti kuda pane wabaiwa netsono apa uripo wabaiwa netsono nekuda kwegrosari. I don't know. Vachazotudza vana blacks nekuti uyu blacks uya vamwangoti hanzi vedwe most of the time vanhu vazhinji kana vachikomenda kwataura vanokangamwa kuti behind all this energy in the videos there are people who are like producers, directors, what blacks. I don't know kuti anoactor arisa chi asitandosanje kuti blacks I think uri creative blacks uyu. I think it's that this blacks achazivi Mwari ndiregere ndakanga kuti ndi blacks chi uye mukomana wacho uya une musvingo uyu waibuda akavata musuya achinzi Wanyara ndofunga. Saka blacks une imagination yakaita seyangu. I think tinogona kunge tiri matwins tisingazvizivi kuti tiri matwins. Inadadiso blacks iye uya. Saka I think ndozvezvimwe zvinhu izvozvo asadokosangotanje kuti this is episode 3 aiwa yagwadza vanhu ndikazwa kuti nekuda kwei asi pazondibaya mwoyo kusvika panhongonya ndepekuti vadzoka vabereka vava vopenda imba yavo vodla zvihwitsi zvavo pavhuranda votsotsonyamangai avo vakagwa godo kusvika pekupesera kusvika mukadzi uyu mai Susan hanhu vafariri mai Susan zvokwadi vakapulota. Ini ndinototi ndi mai Susan baba Susan havangamboiti mwoyo yavo kuti vangada kuenda kundoisa mushonga kwakundoisira mushonga tikwadi kuti vanhu vaindere vainda kutoinda kutoti kuti vanhu kutofa. Ndo paperera episode yanhasi ndikura nhema ndakwanza kusikamboita why is the video saka chaizvo chokuinga zvinhu imweni for the why vakasvika pakuti godo kana vanhu greediness ruchiva rinokonzera evilness. Why mukadzi vemakaita seizvozvo? Saka izvozvizvi kuti kunoku ndofunga muzuva ranhasi musikana uyu nemuru kunyanya musikana uyu mai Susan avatingi vanhu havasi kufara naye havasi kuva mandebvu vaivaya kuda havasati vanyatsa kubata vanhu moyo asi uyu musikana ndio honze Adam naiva chaiwo nogwadza mani chinhu chachanga chichigwadza chachanga chiri so touching. Kana mwana uyo wasara wakadai so uchapapona here namai Susan neutsinye hwavo hatizivi wasi ndochi ndozvatasangana nazvo hangu mumastreets umu ndichingoti I don't know
I don't know. Hakuna kana all the best yandingatopa munhu apa. Kana nekuti chinhu chombagwadza ichi. Saka isitamiriro episode 4 ndoda kutoimirira ndigotozoibatanidza zvakare ndichiti handizvi kuti ndinoti saka wakazodii muepisode 4 mwana uya wakazendamiri kumakungwe wakazapere kuti ikati wakazodii. I don't know. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.